Right, vanhu vaya vatotanga manje vapfana venyu vakomana kuita nherera dzenyika cheko. Uramba uchipemha kusvika kupi? Aiwa zvimwe zvacho zvinopedzisira zvakupowa. But anyway, haisiyo nyaya yacho. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so. Manager wavo ndiye abuda ari kuti aiwa maswera sei, good evening everyone. I know life gets busy and I appreciate your understanding. Here's the latest update on the Nyathi wedding. We are thrilled to announce that we have received numerous pledges and we are deeply grateful for your support. To ensure a seamless event, we invite pledges for the following services: bridal, party attire, ndoma dzemaroro squad dzacho dzedze iri kudiwa futi zvanzi uyai mudonate, wedding cake vanogadzira makeke vacho hanzi uyai mudonate, decorations akomana mabhizinesi ari kunzi ayo anodonata mahara, hanzi uyai muri decoration, transportation, right, vane mota vaya vanenge vachionderwa nemota hanzi uyai nemota dzenyu mbotipawo, food catering, chikafu chaicho chaicho hanzi uyai nacho, entertainment vemagitare, photography and wedding, kuphotography ngavashandise mafoni avanoshutisa iko, but anyway hanzi vada photography uyai, matende nemacheya, mobile toilets zvese vari toda nematoilets acho, chikafu zvese, PA system zvese zviri kungonzi uyai mudonate. In short vari kuti varida kuchata, hamene kuti kuchatira nyika kana kuti kuita sei. Unoona ndonyaya ndogara ndichitaura kuti kana uchipemha haungazoende panext door kuti ndikumbirawo doro, ndo zvakangofanana nezvakuitwa nevana kuti unopemha zvese. But anyway inini handina kuuya panapa kunojaja vanhu pamwe nepfungwa dzangu dzakabhenda, but anyway imimiwo munoionawo sei nyaya yevana vari kupemha zvese, kutoita manager anobatsira kupemha, utopemha zvekuti usvika pakuita manager kuemploya mumwe munhu kuti avabatsiri kupemha. Ndo nyaya iripo yakuitika kuZimbabwe kune vakomana vaya vaya vanonzi ada nyati nyati. Aiwa isusu tinongoti kana ari mabasa ngaatsvagwa, handiti kwete kuzvipa pressure, anga akatobvisa kwatezvara zvawaitaura wani. Zvekuchata izvi zvichada kukumbirira here izvi? Ameno munozoonawo sembinga dzacho comment. Nhasi ndiri kuda macomments embinga chete, usiri mbinga usakomenda hako because umwe warizotitukira mahara apa, handiti?